ko iwe hanzi maigunda kubva pavakangoita MP vakabva vatanga kunetsana naMP weMadzako. Ko zvawanenge munhu akanyarara. Kunyarara kupiko ipapa handiti fesi yavo kutsvoko ko vakatozoponera kuchipatara nzi vanga vapiswa naMP weMadzako. Yowe todaro zvipi inga politics dzakaoma. Zvipiko hanzi ari kufamba chinyebe kuti akapiswa fesi naMP weMadzako. Chikwadi ndichefuti chakunesa nemafuta ekubleacha hanzi ndionekere kamuparliament. Saka mableaching cream ndiwo akavapisa kudaro. Chinyararai vari kuuya vamufaone. Makadi henyu madzimai. Mata. Makarejista here kuvhota maelections adai kusvika. Mata. Tiri venyu manje mata. Pisa kutotigunda pamberi, gunda pamberi. Saka kumirirai. Tinavo maigunda, ivo vari pano, ivo vachaenda kumberi, vachaenda kumberi. Aiwa takakumirirai. Aiwa ndafara vasikana hatiso zvakanaka. Munazongondivhoterawo madzimai handiti kuti dunhu redu rirambe richienderera mberi semadzimai kuchitungamira. Muri uchi. Notapirira dunhu redu. Takafara sei? Aiwa ndanza kufara sikana. Saka musara zvakanaka. Aiwa muri pizza, muri uchi. Aiwa tinonzwa kutapirirwa muri pakati pedu aiwa. Pizza rakabvitsva. Unoita kusika zvadzakaita mimani. Kuti munhu akainjectwa cream soda. Aiwawo ngaatibvire. Mahure ndo atinoziva anobleacha isu. Ipfambi. Kana usatombonyara. Ini ngatovhotera zvangu vachateuka. Kwete maigunda. Ndikuzoita. Aiwa hatingamuvhotire pambi shu. Tipote chipiwewo mafuta ekutsvukisa here. Tingasatsva dunhu rese isu. SWAG, Strengthening Women's Advocates for Inclusive Governance. This program is produced by Simuka Comedy in partnership with Gender and Media Connect, Research and Advocacy Unit, and the Women's Coalition of Zimbabwe with the support of the Embassy of Sweden, Harare.